Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Tukona mune vazukuru mudare tateguru. Ndiroka. Ndino kuti vakambouya here kana kuti ndoke kutanga. Aiwa vakambokwendera. Vakambokwendera. Vaviri ndo vakakwendera. Oho. Neshoko randinosiya ndavanyepa. Tinotenda. Mwaka watakagumana. Ndikati aiwa handina randinogona kuvarura. Kana mukuru agere mukati menhumba asipo. Inde munomutora ukwendere. Tinotenda. Ndokuona kwauri kudai mwere dziripo. Naika. Ndiro. Aiwa tinotenda. Gaiti kurukure navo zvishoma. Ndiro. Kuna vakamboya kuno kundiani? Takaitire vaviri. Vaviri Inini mulimu. Saka paukama wenyu makamira seya? Uyu mwana yanzvadzi. Awo ndozi tete ziguru redu rasara. Tete hanzvadzi yababa? Ini munin'ina wacho. Munin'ina wacho. Tete vadiki. Asi imimi nevava muri mwana wemunhu mumwe chete? Nasisi vangu uri mwana yanzvadzi. Mwana wehanzvadzi. Hongu. Aiwa pakanaka. Pakanaka. Musinganyanye kutaura nyezvo zvakawanda. Chii changa chanetsa kuti muzotsvaga tateguru muchidimbu? Takambouya mwaka wapfuura uyu. Nemwanasikana mwana yanzvadzi uyu. Mumba zviri kuramba, akapinda anodzoka, akapinda anodzoka. Kubva tanzi toda teteguru renyu vauye. Vasara varivo nokuti musha wedu waparara. Kati regai tione, saka takaitirwa zvatakagadzirirwa nasekuru. Vakati havarambi nokuti vanga vakaoma musoro. Kanzi havarambi munouya, ndosaka tadzoka panozve. Aiwa pakanaka, regai tisiye kuna tateguru. Tinotenda. Aiwa taita nhangaruvanzi. Nai. Tanzwa kuti vakambouya nemadzudzu mukati toidzorera kwamuri tateguru. Aiwa rakanaka mukanya. Vakadiona vazukurusikana. Aiwa tiri nani zvedu sekuru. Aiwa rakanaka. Ndizuro nai. Hongu. Ndichirevedzana nemi. Hongu. Mune nhaurwa yamanga makwendera nayo kutsvaka kuti chinyi chiri kuitika mukati mechiraramo chevari kudya rinopisa. Hongu. Ndokubva ndakunyepai ndikati aiwa handina manzwi mazhinjisa. Asi mukati memusha mune dzimu ririmo ramuri kunoti mune dzimu riri mupi ririmo. Asi dzimu rimotadza kurinzwisa kuti dzimu idzimu hwai kana musha uchiparara. Ichokwadi. Ndinogara ndinobva ndadzoka naro ndochinorita aiwa kachitakurai mutunhu. Mushure mokunge mimandinyepa makati vakaparara vakatoparara, aingoti anoti rekedza ndichikaire aibva anonzi go musoro. Ichokwadi ichocho. Aiwa rakanaka. Wakadii zvako naiwe Simandara? Yeah. Kwakadiniwo kumatare kwako? Yero kana iwe kamwanasikana. Mwaka wose uyu chinyi chaiitika pamusoro pekurarama uchinotarirawo mukati medzinza? Wakambochikairawo nezvazvo? Kwete. Yeah. Ko zvino iwe zvaunoti une dzimu rinobata pauri redzinza, ngenyi wanga usingachikairawo nevapwere? Vakatungamira vanhu vese vaingoti kuda vari kupera nechakapedza mbudzi. Tikati hatisina hanya nokuzvitsvaga kuti zvii. Pakaita dzimu mukati memusha, iwewe uri kunozviti ndiwe botedzwi remukati memusha. Ndiwe kaunotanga kakuita nhangaruvanzi rokunoti aiwa kakana nhanganyaya pane nhaurwa idzi dziri papi? Dziri apa muri kudziona seko iro dzimu racho raiita sei pamusoro pauri? Raimborevedza here?
harina kumbogara rarevedza zvemhuri nokuti kubvira pakutanga ndakanga ndarigamuchira ndiri ndega ivo vachiramba, saka ndanga ndakati anga uchingori upatso nayo mganya ndo zvarinoitwa here kunotiwo rigamuchira uri woga ropenderwa mwere dziripo, kana iro dzimu racho richinge richituruka katomboti raitwa saizvomusha masawira nai rinogoneka kuitika saizvozvo, ko rinotadza neko kuona madzudzi arimo mukati memusha. Regaitinzwe ivo tatekuru sekuru mhofu vari kubvunza kuti matambudziko ari kuitika mumusha ari kuitika sei mudzimu uripo uchitadza kudzivirira mwere, ndo pane mubvunzo wavo. Ipapa ndinigangoni kupa patsanura kuti tachingori mazvake ndopavazobvunza zvekare kuti ko imi makambozvifambira here kuti muone kuti tiri kuparadza musha chii? Wagara mushonga usina kubatana, munhu umwe achingoita mazvake saka ndaingotiwo nichirarama kwangu nemhuri yangu, vana mainini kwavo, vana vanzvadzi kwavo, kana munhu akashayika taingonoparadzana taviga, tatisina kumbobatana kuti titsvage kuti chinhu, kuti kubvira makare kare tagara tine upatso mumusha. Saka ndakangoitawo zvangu nedzimu rangu ndichiita zvandinokwanisa kurarama nazvo. Richikubatsira hei Ongo Yaroka nasuno ndo pano tirinomubatsira nai ndochiti naiwe ko madzudzi uri kusanganisa nawo nakauno kuti umire zvaumire izvozvi pamusoro pemutezo wako, handi madzudzi here? Madzudzi ko senyiwe uri kunoti aiwa ndakagara zvakanaka naro kare kapawainge uchinotiwe rakanaka zvino kachitarira akaiwe ndiwo wainonzika wasara kamukati memusha. Mweredzi dzichinokwendera muno mukati mematare ndiro vanokwendera muno mukati mematare, iwo wainorevedza pamusoro pemwere doko dzasara uchinoti akwete nandichikairi anoda ngauye pandiri ndiro chokwadi ndairamba ndatoshaya kuti vazvifambisa sei kuti ndisvike kuno. unorinzwa nayo magumbe aiwa karine madzudzo pamusoro pechiraramo. Nauri warekedza ndidzoke naimi vanasikana makavambira pakukwendera madzudzo aya zvaari kunoita nai paindakati handikwanisi kuti ndivarure rakadzamadzama saendai munotora mukuru ari mukati memusha ndiro nai ndiro nhaka uno chirevo chiripo ndonakuda unoridudzira vazhinjisa kwazvo vasara varipo vapera vose kutiza, kana nyange kunoti muchinoti munoitawo zvamuri kunoita panguva pfupi panenge pasina ndizvo. iye anenge angoti aendawo Joni abira mhiri, aenda hadzoki, abira mhiri haadini hadzoki, vamwe chane pamukati memukova chaimo havadini havauyi. Yeroka vanasikana chiitewo kamusha musha chaiwo kuenda nokudzoka ndiri kubwodoka avaramba kumira ndiro kara munochikairira muda kunotsvaga kuti ko chinyi chiri kuitika, ndokubva ndadana ndikanoti aiwa kachenda motora mukuru arimo mukati memusha ndiroka nasino ndinoritenda kuti akwendera ranga achinokadzika naro kuti handizivo kuti chiwo chandisunda kuti ndini ndakadaro. Unopanzwa uri kupanzwa here naiwe chisikana iwe? Ndona ndeyakuzorwa kuti vamati ndimakadaro ndizorwa kuti ko zvandangoiri kana ndasvika mhaka yangu apa ndeipi, ivo varivo vairamba dzimu, saka ndaichingoti vari kurohwa neshango. Regedza ndikunyepe pachivambe handinonditetekera dzimu handiwe waikwanisa kuti upoterwe pane akaparara andopanzwisa. Wakambochikaira naye iye muri vangani? Muri vaviri. Ukanonzwa nhaurwa dzake kunotiye ndiye ane dzimu, wanzwa kuti ndiye ane dzimu remukati memusha, iwe kwakunochiwa uchinoti dai zvanga zvasinzumara pamusoro pandiri ndikubwodoka. Iroro nderechokwadi. Ndokubva iwe wanochikairawo kanoti aiwa dzimu iri ngarichisunzumara pamusoro pandiri nokuti ndinoda ruremekedzo mukati memusha sezvo zvawanga wasara uri ndiye mukuru. Chokwadi.
ndaida kuti wachikaira waita saizvozvo ndokwakuchenda kumadzisahwira naiwe makumbi ndoratire tichitikate tichida mhembo dzazvokwadi nai kwete kubatisa tsvina wapenyu vari pakurarama ukaiwo chinoti uri kuromba ini ndinoti kwete ndiro nai makara ndakakwenderera kuti ndive nezambuko pamusoro paupenyu vari kudya rinopisa unonditetekera ndoraakanosvika kunovarura upi kunovarura raari kunodaira nhaka uno kunoti hungu achiva kudaro iye akanga achinofanira kugarwa nemhepo ndokwakunosvika kunoparara iye ndokwakuchidanwa nedzimu raifanira rakasunzuma rakunaka parara andonotendekera raita sairoro ndokubva wanatsuridzirwa zviro zvako zvawakanatsuridzirwa unozviziva here kunoti muti wawakanosvika kunopiwa hauna kupiwa uri muti chaiwo wakapiwa riri dumwa iwe iri kubodoka here ndakapuhwa ndichidzi ndikugadzirisirwa zvedzimu iroro naasawira zvechokwadi vanhu vakazosvikidza dare mushure mekunge vanzvadzi vandakambofamba navo nana mainini kwete uyu vakaparara vachinge varamba saka ini nokudawo dzimu iroro kuti vandiremekedzere vainditarisira pasi ndakabva ndanopukwa dumwa iro handina kuziva kuti ndaiti ndiri kugadzira dzimu remusha pandiri zvino here nayo mukanya ndiyo here magadzirisirwo echikarenga aiyo dzimu rinosarudza rega parinoda kugara posi hariite rekutengwa piri ndokwakuchibva wanotambidzwa dumwa uchinonzi aiwa irori ndo ruchengetedzo rwako rwedzimu ichina ndokubva munhu aparara yero ka chiritarira nhaka uno mwere dziri kunochema mwere dzatata kunoti aiwa mukati memusha hatichasunzumari kana ruremekedzo kana kukudzwa chako iwo unonzwawo sepa chipfuva pako zvipwere izvi zviri mashure mako zvisina nhumba hanzi munonzwa sei kuvana vehanzvadzi yenyu nevanengina venyu vasina dzimba dzinomira zvinokufadza here kundifadza zvindifadzi asi chekuita papasina nokuti iwo kana ari uyu bhodhi wake bhodhi wangu ivavonya kubereka uyu ndo vaitouma musoro nekuti handindi kunoita zvemadzimu ngaaitei tisina kubatana saka ini matare masawi kwekuti imimi mudzimu wazoda kusvika panangana imi mobva wati ngausvike pandiri munotsvaka mushonga kubatana here akatanga kubatana kuparadzanisa vamwe ndiani ini handina kunotsvaka uri mushonga ndaiti ndiri kugadzira dzimu riri mumusha asi pamakafamba neakapfuura makanzi zvari kufanira kunge achisvikirwa nedzimu remusha ndeuyu imi ndobva machiva kuti vanhu vakuremekedzei saka akatanga kuparadzanisa musha ndiani ndibvudhi renyu here vakabereka uyu kana kuti ndimi makadzinotsvaga mushonga kuti mudzimu uyu ngausvike pandiri ndichitekaira matara ndakaenda nasawira ndakanogara ndaudzwa zvanzi yangu yanga yatoparara iyoyo yaida kugarwa nedzimu ndobva ndadzidzimura chemera pandiri nekurwara kwandaiita saka ini ndakarigamuchira handira kuenda ndichindora kutsvaga mushonga mukugadzira ndaiti ndiri kugadzira dzimu remusha rigare richirege kuramba tichipera asi hazvina kupera zvechikwadi vakaramba vachingochema nanhasi mhuri inochema ini ndiri kutoti ndiri kuitira madzimu angu zvakanaka kuti kufamba kwaakaita akafamba achiti dzimu risvike paari mumwe hanzvadzi yake aparara vanhu vakaenda vachiri vaperi ndamborevetsa pachivambe mukanya nai ndikati iwepo ukachikaira nomwe wako akaparara nai makachikaira ukanonzwa kuti dzimu ripo paari naika ndokwakubva wanoti iwewe ndokwakunochiva amboridaira kapakuvamba nai akanoti hungu ndakachiva dzimu ripi dzimu iroro naika chakavamba akavambira kunogadzirwa uye asati aparara naika makaenda mese imimi mukaudzwa kuti dzimu riri pane uyo abiri mupeni statement chaiyo chaendeye kuti kana sekuru vari kunyepa musabvume zvenyu itii vari kunyepa votanga futi kudhika anonzi mafaira zvakawanda zvibude mukaramba muchadzunzwa zvakawanda zvamusingatoti vana havadzikera zvichazobuda zviri nani kugara yenyu mafamba nechokwadi
Kuti sekuru pamakaenda muri 2 vakanga vasipo. Ere zvimakuti makaenda muri 1 iye arwara. Andira aiwa kuenda takaenda tiri vaviri ndiroro ravari kutsanangura. Pavakazoparara ndo pandakachizonogadzirirwa dzimu iri. Kusaziva kuti mumwara ndakapuwa. Chakaparadza munhu chii sekuru? Regedza ndikunyepe chizukuru nai. Machikaira muripo vaviri muchida kunotsvaga kuti chii chiri kuitika mukati medzinza. Ndokubva waziva kuti pane dzimu riripo pachihazvanzi chako. Waziva kuti pane dzimu riripo pamusoro pechihazvanzi sezvo zvawaichikairira rematare. Ndokubva wanotiwe nechomwoyo mako aiwa inini ndarida ndofanira kuti dzimu iro ripotere papi pandiri ndo ukuru hwawambodaira pekuhamba. Rainoita sairoro achiri mutano asati aita utenda hwakamubata. Ndokubva iwe wagadzirirwa zvawakanogadzirirwa. Asi wakaenda kunogadzirirwa muri mukati meninga mawakanosvika kunopinda. Mukanoita mazuva mashanu murimo. Ndopawakanotambidzwa duma uchinodzoka naro kumba. Hapana kunoita mazuva mazhinjisa ndokutanga kurwara kwechihazvanzi chako. Ndiri kubhodoka. Handiro sekuru. Zvino ini nokuita kunda ndisingazivi kuti ndozviri zvakupedza dzinza nokushungurudza. Ndaitoti ndiri kuita chinhu chakanaka. Saziva kuti ndaibatiswa rakaipa. Duma iroro riripi izvozvi? Kudare kwangu. Riri kudare? Unoda kuti ndikudze zvarakaita? Ongwasika musatsanangura ini. Tsanangura yazo. Ndotsanangura? Ava vanoriziva here? Vana chavanoziva. Vasati vatsanangura ndoda kutaura nyaya yekuti muri kunyeperwa here kuti makachiva mudzimu kuti uve pamuri nekuda kuti mugokudzwa. Muri kunyeperwa here? Aiwa ndina kuchiva. Hamuna kuchiva? Iwe ndatini pachivambe ndoda munhu anobvuma nyaya imwe chete. Andowapanzwa? Kana zviri zvobvuma itete. Ndatini pachivambe makachikaira muripo vaviri naika muchida kutsvaga nhoroondo yemukati memusha. Handiti ndiro? Ndokubva wanosvika pawakanosvika pana tateguru kana kuti pane botedzwi riripo ndokupotera mhepo. Yakutsanangura kuti uyu chihazvanzi chako ndo chichapoterwa nechii? Nedzimu remukati memusha. Zvaita saizvozvo iwe ndokubva wachiwa ukanoti dai dzimu iri ragara papi? Ragara pandiri. Wanoita saizvo ndokwakunodzoka wesure wawega. Mukanoenda kunoita mazuva makanoita muri muninga ndokwakubva wanopiwa duma uye asati aparara. Uchinodzoka mukati memusha ndokubva uye wokaenda naye chihazvanzi chako atanga kubatwa neutenda haana kuita nguva yakaribesa ndokubva aparara. Ndiri kunyepera. Makazodzokera sei mega kana kuenda kunotsvaga zvimwe zvinhu muri mega makambofamba muri vaviri? Ndakadzokera ndoga nokuti ndakanga ndoda kuti zvinhu zviitewo kwandiri ndikudzwe ndiri mukuru wavose. Saka kufa kwavo kakakufadzai? Kwete. Kunogorega kukufadzai sei imi makanga matoona kutoti regai ndifambe achiri mupenyu mukanopuwa zvamakapuwa zvikadzoka zvikazoita kuti munhu apara. Panguva yamakadzoka ndo pakatanga kurwara munhu. Makapururudza kaachinge achaya. Zvino ndochinatsoita zvinhu zvangu ndega ndochinatsokudzwa. Kwete. Zvino muri kukudzwa here sokukudzwa kwamaida kwacho nemudzimu wacho wamunawo pamuri? Ukama hwenyu nemhuri hwakamira sei? Kusaziva kwavarivo vanondipatsanura. Kubvunza imimi. Inini ndaiti ndiri kugadzira dzimu riri pandiri vandikudzire vainditarisira pasi. Muri kukudzwa here? Tazvitaura kudhara. Muri kukudzwa here sekukudzwa kwamuri kuda kana kuti vana havachaonani nemi? Hapana kana unondishanyira havachaonani nena. Aiwa rakanaka unorinzwa here Magumbi? Iro rakamira sairoro. Aiwe simandara. Nasuro kanyangwe ndikati dzimu rachona richituruka richaturuki zvoma zviri kwazvo.
pose pawaenda uchinoti uri kunokumbira kana kunohombera pamusoro pedumwa iroro richaita here zvaraita kare? Chiinyi chasakisa kudaro? Ndaitofunga kuti kuda pane pandapodza. Nhaurwa dziripo mukati mekurarama kwoupenyu. Mhepo inenge inosunzumara pairi kuda yoga. Unondinzwa? Unonditetekera? Kwete rako rawakaita iwe rokunoti iwe ndo kunochiva kunoti dai dzimu rasunzumara papi. Chitarira wone nhaka uno mwere dzataramuka, mwere dzapera kuparara mukati mechi, mukati memusha. Unguregedza ndikuti inini hawakaita nokushaya kuziva. Andowapanzwa? Chawakapiwa ndo chiri kuparadza musha. Unonzwa manzwa wangu andiri kureva? Iwe kana uchinoombera dumwa unoti idzimu rauri kuombera. Tate guru idumwa. Muchembere idumwa here. Wondipindurawo. Ndaiti kuda ndiri kutekedza matarise kuudzwa kwandandaita handina kunge ndaziva. Rakanaka ndosaka ndisina kukupa mhaka yakanyanyisa. Nai, asi mhaka yako iri pachivambe chokunochiva, kunoti dzimu, zvawakazonosvika kunopiwa, nhaka uno ndo zvakunopa kuti vamwe vese vaparare, ndo zvakunopa kuti mwere dzikwanise kutaramuka kubva pauri. Unondinzwisisa? Zvino ndochidii kuona yasekuru mhurizo yapera kudai? Chandinoda ndechekunoti kana warirevedza nemwoyo wako wese, ndinokuda pano mukati medare rino. Handowapanzwa? Wouya nemicheka yako yose, wouya nenhava yako yose. Handowapatetekera? Kana wouya nazvo izvozvo zvoparadzwa. Handi ndiroba newe makumbi, ndiroba newe mukanya. Chandiri kuda ndechokunoti Zimbabwe riendeke nemwero kwawo. Kwete zvokunoti iwe ndo unotsvaga unoti izvi ndo zvandakuda. Serakaitwa papi? Rakaitwa. Ndobva ndakuchenura kana uchinge wadaro. Handopanzwisa? Zvose izvozvo zvoparara mukati mekurarama kwako. Mwere dzasara nedziri kunze dzowanawo magariko akadini akanaka. Unonzwisa manzwa angu? Ndarinzwa tateguru. Idare ranga richifana kunge richichikairwa rine machinda. Kuratidza kuti machinda arimo. Asi anonzwa kurwadza kana kuti kurwadziwa ndo vanasikana ava, chinyanye Zimbabwe, ndo saka riri kuparara. Nonditetekera magumbi. Ndo nhaurwa dziri papi? Ndo nhaurwa dziripo. Nai, iye kana achinge akazvichenera panhaurwa ndakurukura naye, achidaira zvamazviro kwazvo uye zvaachida kutambanudzirwa mukati mechiraramo chake, nai, anokwenderana nezviro papi? Zvoita kuti Zimbabwe rizvizive kuti izvi ndo zvaaidini, zvaishandisa. Tiri kunzwana nai? Rini munzeva tateguru. Une raunoda kupikisa ipapo? Handina mhikiso, ndakutongokumbira kuti nditeke. Torichemera kuti kana richinge raita sairoro, mwere dzoona magariko akadini akanaka mukati mechiraramo. Kwete rawakabatiswa retsvina kana kuti ramatushi, bochongoro wako iwe. Unonditetekera? Ndinoteerera. Rorega kuitwa seripi sairoro pamabatiro ako. Uyezve ndicharida kuti iro dzimu rako racho paunokwendera dzimu iroro ndoda kuti ribude. Unonditetekera? Kuti mwere idzi dzikwanise kuona. Naiwe makapedzesera rini kuziva nezvechikoma chenyu kuti kune mhepo inosunzumara pamusoro pari? Patakauya kunoku ndo patakanzwa kuti ndo zviripo, tikati rege tinotora vakuru vacho. Saka isu tasingazivi kuti ndo vari kukonzeresa matambudziko tete. Mudzimu uyu mwanga dzimu iri mamuchiriziva? Tatisingarizive. Ndinokariya iwe nayo mukanya makumbi. Naika. Rarevedza akanoti aya ndanda kunosvitira zvangu chii? Dhoga. Ko panotadza kuzikanawo noumwe chete wedzinza kunoti pana tateguru varipo.
uyezve tateguru vakaenda kunhumba kwasahwira vakanonatsirwa vari kweikoko nai vanobva kweikoko vane masimba apavo vorevedza kunotaiwaka mumba masahwira nai vonotaiwaka wandinatsira sahwira ndakwendera randa kunoita inini ndakunounganidza mhere dzemukati medzinza dzoungana ndonovanyepa kuti rekuti nekuti wose kana nyangwe anoenda kuchipfugamo nyangwe anoramba achakwendera papi ko ndio kaminana akayatina totarira kakuti aiwaka aita mapipi ndo ratinogutsikana naro kakunotaiwa dzimu radini dzimu rauya kwete iri dzimu rakaita seriri taikuti ngatifambei tete muchiramba kufamba asi muchiziva nyuti mune zvamunoziva ine zvidzimba dziringoparara tinongopinda dzichingoparara hamutinzorodzisiri naitete urombo ndinohuwa maini asi ndo zvanga chiri chiraramawo changu nemhuri yangu kubva zvandakafirwa nemurume unongoona mhuri yangu ndiri baba ndiri mai saka ndo zvanga zvichitondiraramisawo nokuvimba nokuziva kuti zvandakaitirwa natate nasahwira izvi idzimu remumusha riri mandiri ndo zvandakanga kugamuchira handina kumboriziva kuti ndakabatiswa dumwa rakaipa rakonzeresa kuti musvike pamuri apa iro dzimu rinoshanda rine dumwa kanda kakuti utenderere muno wotsvaga papi nepapa handina pandinokurambidza kuti ubate unoona pane dumwa ndakaita kusaziva matare avamwe ndaingoti zvandapuwa ndizvo ndozvizvinoitwa tochemerawo mhepo dzamazviro kwazvo makumbinei dzobata basa ramazviro kwazvo kuti mwere dzoziva kuti redzimba hwerakamira sei andopatetekera kwete kubatisana tsvina naiyewo zvekare pachivambira ndava pakutaura kuti iye ndiye akamhanyira kunochiva chiro chisiri chani chisiri chake hakuna dzimu rinotadza kusvika ndo paika patinoimba kapasi chigare unouya wega mzimu wababa unouya wega hautengwe unouya wega mzimu wababa unouya wega hautengwe iwo wakatenga ndokubva wapiwa dumwa wakaregerewo uko novhunzawo kune vamwewo madzisavira asiya kuti imwe ndine chandapiwa chinorevei uyezve iwe wesa neuro padumwa unodzisira neuro padumwa ndo tateguru sahwira vakandiitira vaitorionerawo ndo vandinogara ndichingori mudarirawo ndisina kuziva kuti ndakabatiswa chakaipa mairitetekera kuti chiidumwa vese kuti muzotaura mudare muno kuti rai kuchengetai zviri kureva kuti pane chiga chamaita mwaka nemwaka maita se kuti zvikuchengetei maitaurira kuti chii muchiombera kuti kumbira kuvhurirwa masango kuvhumamirirwa mwere dzangu ndichipuwawo mari yekuti ndikwanise kurarama ndoreva randoda ipapo avanhu vaizara zvechikwadi padare azvati mamuchishopera nedumwa saziva ipapo ndaingoti mudzimu ndakatonobhadhara mwombe kuti ndiitirwe iroro iwe regadza ndikuvhunze naurwa inoti nai anonzo mutundo unomuziva munyepewe vakumbi munyepe ndiro unomuziva nai baba wako unomuziva naika ine ndobva ndaita sahwira wabambo wako naika ndaita sahwira wabambo wako ndobva ndanokuti wewe achuya ugare kuno kuini ndini bambo wako unoenda kupi toramba ndiri kuda bambo wangu saka iwe wakaenda kuna bambo wako wakaenda kuna bambo wako taimbotekeera tiri tese nevakomana vachivapenyu ava raibatwa risina unogadzirisa nyange yacho ndokubva yochinoritika aiwa ngarichuya kwandiri hangu ini ndinoda muzvemusha ndakuvarurira rwiyo runoti unouya wega mzimu wababa unopanzwa hautengwe andopanzwa
makatenga matoti makaendesa mombe chandiri kuda kunoti ndinokuitira nhakauno usati wamuruka pano iwe Makumbi, ndoda kuti awane muti wepfungaidzo naika awana muti wepfungaidzo naika anopfungadzira papi tikanomuti kunumba kwake anobhoroka aiti andopanzwaka anouitira pano auitira pano zvenda zvonosangana zvoga kupi ikoko ndoda kuti azodzoka ndiye nai apa akwezwa kane wapwere ndoda kuti ndiye achazonoti wapwere andei unondinzwisa chanenda reva achidzoke sure anga achiramba kwa achinoti akwendere apa akwendera zvikanzi zvandikadzisa saka ndaperegedza ndiende kwandiri kudanwa ndakati ndini ndakunyepa kudaro unonzwa mazwi angu ndinoanzwa tati unotenderana here nepfungwa dzandati itwe pamusoro pauri ndinotenderana nazvo neno ndakuda kucheneswa ndikufamba mugwara yeah. ndingabvunzowera tateguru aiwa famba naro muganya kunze kwedu iri kwamuri tateguru ndiro kunze kweuyo akaparara wavakambofamba nayo anga aifanira kunge achipoterwa nemudzimu uyu pane mumwe here akaparara nekuda kwedumwa rakabatwa natete idonyerera ako muganya ndati vakaparara chakavamba kunoti panoita mudududu wekuparara kwemwere mukati memusha anopanzwa pakavambira padumwa raakadini raakatora nhaurwa yenheketero dzaiitwa nheketero padzakanovambira achinogadzirwa nasawira achinopinda nadzo mukati memusha ndopaya akapandarevedza ndikati aiwazve uyu kachikara naye wanzwa yekuti ndo pane dzimu riripo romukati memusha ndopo wakabva waenda neweseri wanosvika kuna sahura akanoti handei muninga ndinokugadzirira ndokwakunodzoka wakabata dumwe rawakabata wabata uyu aifanira kugarwa nemhepo ndokubva atanga kunoita utenda hwakaita haana kutorangwa ndokwakuchiparara ndochivambe chokunoti dzinza raakunotanga kunodini kunoparara pane wapenyu wanga waripo naiwe simandara apa siri pere pari kunoitika kuti gore negore pagore richivamba panoparara umwe gore rauda kunopera poparara umwe ndiyoro kwatosara yesu tiri vaviri nevana vazvanje nezvimwe ka zvakatiza kuenda jo yeah. Unorinzwa muganya ndopandiri kubvunza kuti ivo muna sahwira anopoterwa achigadzira zvaanogadzira kusei musina kuzvibvunza kuti vanhu vari kuparara neimo musha mukuziva munoindo iyi munopoterwa n'anga izvirape muna sahwira akakupai mishonga makadii kumubvunza kuti naiwe chiri kupedza vanhu mumusha medu chii kubvira pane hanzvadzi yenyu handinambobvunza makaregererei tete hazvina kumbopinda mupfungwa kuti ndingabvunza kuna sahwira ko iye sahwira wenyu pakungoti muchingokurukurawo zvenyu handi mati munogara muchipinda mumatare make akadii kukudzira chiri kupedza vanhu mumusha inyaya yekuti mimi makadai neni chakadai pai havaitoziva zvavaita ndosaka vanga vasingabvunzi unonge wachiziva pakutora mbava asi vaitoziva zvaunonge wachiita nekuti kwete mainini vanhu vanga vaparara ndandisingazivi undiregerere ndaitoti randakabata rakajeka ndakagadzisa mudzimu womusha iri dumwe handapizva ndoriri kupedza hama dzese takabvira riniko sisi muchiramba ndaidambazve ndaizozvibvunza kuti imi makati muri mapostori nanabamboi nanabhutipaya saka mukaramba mukati mbuya ava hamuvazivi saka ini ndindada hangu kuvagamuchira saka mazofungei kuti muchiva muti tifambe neni vakanga vanzwa kuti inini zviri pamuri ndo zviri kupedza vanhu ndozvavakanga vanzwa inini vakataurawo pachikuru kuti haitifambei tese kuti vati vasakunangei asi kuti munotaurirwa kumatare semataurirwa amaita nhasi mudare havasiri vakutaurirai ava ndo sekuru mhofu ndo vataura kuti imimi makafamba so mukapuwa zvinoti asi nhasi nomakuti hamuzvizivi kuti zvaikuvadza kuramba havo vanozviziva handina chandinoziva kuti zvaikuvadza kuparara kweuyu haifanira kusvikirwa
hamuzvizive futi. Iye achifa iva mainini varipa vakatoti kudai semunhu anga achingotitore mukadzi una achienda tikati zvaangabata zvirwere ndiye hapana akangofungira Shawira haana kundibudira pachena kuti takombera ndiri kutorinzwa muno kuti ndiko kutopedza mhuri kwandakaita apa. Mauza zvamakapiwa naSawira ndozviri kupedza mhuri. Saka muri kuti chii kuhama dzenyu vari pano nevari kunze kwenyika? Ndo vandakukumbira ruregerero ndakazviita mukusaziva. Zvino ndakutokumbira ndichadzoka pana sekuru kana zvikwanisika kuti ndigadzirwe ndogadzirwa zvonaka. Iye Sawira wenyu muchamuita sei? Mubvunzo wangu wekupedzisira. Ndichina kana kupinda mudareke kana ukama naye handichina nokuti wandinyadzisa zvandandisingafungiri. Naurwa iripo iwe Muganya Makumbi naika handisina kusira papfupi naika naiye Nyakubata achita zvari kuita ndichamuda papi andopanzwa ndinorisika ini mwana waseke mutema unorinzwa naye Muganya ndicharisika ini ndoda kunoti iye wacho Sawira wake ukumunatsira zviro izvozvo ndomuda papi vari vose vakaita sezvipi nevamwe vachagona kukwendera ngavauye vese anopanzwisa nekuti pamwe vari kuramba vachingopa vanhu maduma iwayo Zimbabwe ichiparara. Ndokuparara kweZimbabwe ichokwadi ndipo kana ichinge yauya ngauye inogadzirisa zvomazviro kwazvo zvirimo mukati meZimbabwe. Kana huri urapi ngaite zvourapi yorapa rose iroro romira zvakadini kwete zvokunosvika pakunochiva chipo chaunochiva kana kuti dzimu rokunozoti ragara pachineng'ina kana pachikwama chako kana pachiavhenzi kana pana bambo kana kuti bambo unotetekera unonzwa kunotayo pane rachiviwa pane rukunobuda pamupwere iyo kwakuchinoti chaiwa ndoridaini rawakaita wakariresva andopanzwisa sekuru munhu angakumbira ruregerero zvake asi mhuri yaparara kanhai sekuru ko zvino uchaidii naiwe takutonatsira imi vapenyu varipo andinonditetekera aiwa ndapanzwa sekuru tochigadzirisawo iro riripo pamusoro pari kuti kana achingoribata romukanganisa woga ndizvozvo nai ndizvozvo nyika kana kuti Zimbabwe roramba richiziva kunoti uyu ndiye ari kuita zvaari kudini zvaari zvaari kuita kuita nai ndizvozvo sekuru ndorandamborevedza Muganya iwe Makumbi ndichinotaiwa kana izvozvi pamusoro pemitezo yako pane rakamira here zvakanaka pambovambira ndichinokwaidzana naye akati aiwa ine angu machena kwandiri nai ane matsudzo atoripo izvozvi pamusoro pemitezo yani pemitezo yake ndizvozvo sekuru ndiri kubwodoka hakusi kunyepa chokwadi inguva yakadini musina kuziva kuti chikoma chako chine madzudzu ari kusangana pari yareba hei wairegerewo kuudzawo dzinza ndangoti ndezvangu nemhuri yangu zvokuoma mutezo ndingagovaudza kuti chii ndozvimirira ndoga eya mhuri ndodzinza rako aiwa tapanzwa taakumirira zvino sekuru vari kukupa iwo mukana wekuti muve nezvinhu zvenyu mabvuma kuti muchava nazvo mugadzirirwe mucheneswa handiti saka muchava nazvo rini tichipedza dare ndichatombonogari kuda vakandipa mazuva 2 kana 3 ndichimborongedza ndichizvitora zvose ndiuye nazvo ndozovarevera sekuru kuti ndinoudza Makumbi kuti taakuuya. Kana uchiriita riite nemwoyo wese andopanzwa Ndinotenda kuti zvidoko zvako zvawakabarwa nazvo zvedzinza zviwanewo chiraramo. Vapwere vari kutsitsikana vari kwavari mumasango vodzokawo mukati menhumba iro nai ndo nhaurwa ndiri kukusiyira asi nindati chienda iwewe zvekare unodekara naika randichakusikira pano repfunga idzo kuti udzoke pano mweredzwa nekurarama idzi richasunda zvekare iye wacho nyakukupa zvipi andiri kupa ndinzwa uri kundinzwa here nai ndo nhaurwa yandiri kurevedza papi kana pane chapupu paZimbabwe poita chapupu paZimbabwe kwete kungoti raenda haridini haridzoki
Hakuna chapupu chinozosvika pakunotsanangurika kunoti nderipi rakasikika. Nai vazhinji mukanya vanozoda kunokwenderwa chinoita chiwande wande kuti paipai makandinyadzisa. Ngatichiitai paruti nyange wane dzinza racho na dzinza racho ndorobha rachema futi zvekare. Kunoti aiwaka makanyadzisa paeka zvakwana zvakadini. Asi ndorida papi. Ndakatomubata kare sawirayo. Randiri kusika pamusoro pemutumbi wake nhasi uno naye randatire pfunga idzo. Ndorichaita kuti wauye wakasusukidzana wakadaro. Nai avauye bedzi vari vaviri vachauya nedzinza riri papi. Iye achipupurawo rake raanodini raanopupura. Kana pane raakaposha uyu orinyepa kuti huku ndakamupa asi pane raakadini raakaposha. Aiwa ndinotenda Changamire, ndinotenda mahumhu. Ivo vanoseta kuti